Maswera sei ndi baba vachinogure. Ndoda kutaura kune mukomana uyo supporter yaChiwenga uyo Traore. Muningina siyana nenhau yaChamisa. Siyana nokunyomba Chamisa nokutora zvimafopepa zvinonyorwa mumedia uchizvishandisa kuda kukatuna Chamisa kana kunyomba Chamisa. Siyana nazvo. Unoda kupinza Chamisa panyaya yaChiwenga, Chamisa unokwana papi? Panyaya yaChiwenga pamhosva dzavo dzavakanga vachiita, even panhau yezvinhu zvokubiwa izvi, kubvira maDiamonds, kubvira Mnangagwa achiripo, Mugaba achiripo, Chiwenga Chamisa unokwana papi? Waunoda kuramba uchipinza. Unoda kuti Chamisa achirwira Chiwenga mhosva dzake, achirwira Chiwenga mhondo dzake. Iwe itamushe wewe kwana iwewe. Wazvinzwa? Wapererwa futi nemunhu wari kusapota wachona wakutsvaga ningirikini nepasiripo bhonzo munyemba mani. Unoti kwa Chiwenga Chamisa aripo, Chamisa unochidzana, Chamisa unodai papi pacho. Chamisa akagara round table na Chiwenga here achidzosa Mnangagwa. Chamisa ndiye inga ari vice president akapuwa vice na Mnangagwa. Chamisa ndiye anga ari minister of health. Chamisa ndiye akadya upfumi hwakawanda na Mnangagwa here. Why usiri kubudisa kana one day unotaura umbavha wakaitwa na Chiwenga umhondi wakanga wachiita? Even muchannel mako why usiri kubudisa mavideo yaChiwenga achitukirira maopposition ma citizens? Why usiri kubudisa muchannel mako Chiwenga achitaura kuti Murambwe muchatonga kusvika madhongamira nyanga? Auzviziwe here auyazivi mavideo yacho herewe? Auzviziwe? Why usiri kubudisa Mnangagwa paaitaura kuti tichakupedza ese mapete? Why usiri kubudisa Mnangagwa paaitaura Chiwenga paaitaura kuti tichakupedza ese mapete? Chiwenga paaitaura kuti hamusiri makabisa Robert Mugabe tisu. Why usiri kubabudisa pese ipapapa? Marari aitwa na Chiwenga ese mashoko aitaura. Why usiri kubabudisa? Achita against Chamisa. Akazombokumbira ruregerero kupi? Akatadzirwa ndianiko Chamisa na Chiwenga? Akatadzira umwe ndianiko? Iwe Traore. Aitadzira umwe ndiani, aituka umwe ndiani, aivhitikiriza umwe ndiani, aithreatena umwe ndianiko? Saka Chiwenga Chamisa achiri kuona Chiwenga iri mhondi kwaari. Siyana nezvauri kutaura izvo. Hauna zvaunoziva kana nezvazvo, haukwani pakati paChiwenga na Chamisa iwe. Uri kachana chaiko, uri mwana mudiki stereki pazviri. Utori rana wari kukamera kutsvagawo sadza kutsvaga kuti uende kutoilet. Dumudumbu mako muite dhodhi uri kutsvagawo kuita mukanana naChiwenga. Haumbokwani kuukanzira kwacho, kuuminista kwacho, kuMP kwacho kana kuti ungaita vice waChiwenga hazviiti futi. Kana kuita komiti yaChiwenga kana kuti ningirikini haukwani zvese. Uda kumisidza Chiwenga na ningirikini kuti zvidini? Chiwenga akambovhoterwa here? Zvaunosapota zvakatodhakwa, unotoita zvinhu zvakafa zvakafungura kudhara zvakadhakwa. Aso kana wada kuti Chiwenga na Chamisa vaende competition mumaelection ka, ngatirwire marevolution mareforms. Nekubatsira kubisa Mnangagwa waende pamaelection ka, uona kuti Chiwenga wacho unopabuda here? Wakambovhoterwa here kuti uone kuti anodiwa nevanhu kana kuti haadiwi? Ungaite competition nemunhu akatoonekwa nenyika kuti anodiwa, nemunhu asati asarudzwa. Ende munhu wacho ndiye akatokonzeresa nyonga dziri papa wakuti Chamisa ngacho achijoina achisapota. Iye munhu wacho panguva yakanga achibatwa zvakanaka achiguta nemunhu waakadzosera, munhu waakaisa aitukira Chamisa, achiponda vanhu vaChamisa. Taurira munhu wauri kusapota apedze hondo dzakakonzeresa munyika. Siyana naChamisa.